Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. I hope you're having a wonderful day, a happy Thursday. Kumativi manenyika. Makasimba here tete vehama vari pano. Ndapota ngatichengetedzei vana. Ndine nyaya ndasangana nayo ichiri kundirovesa nehana. Ko ndiko here kwatasvika senyika? Ndizvo here zvatava kuita? Ndiko here kutsvaka mari kwacho? Nhasi makuseni ndichienda kubasa ndasangana neumwe mwana ari kuma around 5 years achichema. Ndatombofunga initially kuti kuda ari kuchema nekuti kwanga kuchitonhora, saka mwana ari kutonhora hadoenda kuchikoro. Ndamubvunza kuti ko uri kuchemei? Zvikanzi amai vari apo vandibaya jekiseni vatora ropa rangu. Ndatombotadza kuzvibhilivha zvanga achitaura kuti munhu atora ropa remwana oisa musirinji sei. Ndazoudzawo vamwe varume vaviri vanga vakamirira mota yekubasa. Vakanditi ambuya handei tinonzwisisa nyaya iyi. Mwana uyu haangambofomi nyaya yakadai musoro make. Chiripo chaitika. Taenda pamota paya manga muine vakadzi vaviri nemurume mumwe chete anga achityaira mota. Murume anga achityaira paona tasvika abva abuda mota akati chitsoka ndibereke achida kutiza. Varume vaya vaviri pavaona kuti murume uyu ava kuda kutiza vabva vadaidzira kuti mbavha. Akadzinganiswa nevanhu vakamubata. Vanhu vakabva vatanga kukomba motikari iyi vachida kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Zvekuti vanhu vangakomba motikari iyi vanga vava kusvika kuzvigumi ikoko. Vakadzi ava vanga vakatopfeka sana mukoti, asi ivo havo havasi vana mukoti tete. Vanga vane chikula box chavanga vachikanda ropa ravanga vachifamba vachitora kuvana. Vanga vasingatorere vanhu vakuru kwete, asi vanga vachida revana vane makore 12 achidzika, 12 and below. Vanhu vabva vatanga kubvunza kuti ropa revana vadiki anoridii uye atumwa nani. Tete vakadzi ava vambotanga vachida kuita mafanizi. Hapana mhosva yandapara, chero tikaenda muporisa mhosva yacho ndei. Mashoko aya atsamusa murume ndiye azomupa mucheka kumesoko. Paona kuti nyaya yashata ndipo paatanga kutaura chokwadi. Nyaya yake yakamira so, adaro achirondedzera. Tiri kufamba tichitora ropa kuvana vadiki, angava mukomana kana musikana, asi anofanira kuva ari pasi pemakore 12. Tinofamba tichikolekta ropa iri tozonoritengesa kuZambia kwatiri kuita mari yakareba naro. Saka tikaona kuti tava kuzikanwa panzvimbo, tinombobuda munharaunda iyoyo tonotsvaka kumwe. Isu tingoriwo maagents, tina bosi wedu watinopa ropa iri otibhadhara. Chedu tinongofanira kumita matargets edu tongozopiwa mari dzedu. Vanhu vatanga kuvabvunza kuti ko unodii kutora ropa iri kuvana vako ogama dzako? Tete paita noise zvekuti pazotoshedzwa maporisa ende vauya vakatorwa vakaendwa navo kukamba. Tete ndazopfurira kuenda kubasa, ndazotanga kunyatsogaya ndava ndega. Ndiyo here hustling iri kuitwa mazuva ano yekuti vanhu vava kutotyisa, vari kuvhima vanhu masikati machena in broad daylight kuita semhuka. Unhu hwedu takaisa kupiko right. Tomboti masatanist tete ari kufamba ashora ropa revanhu. Mwana anenge atorwa ropa iri achazovei mukati muupenyu hwake? Destiny yake inenge yatobiwa ka? Parents and guardians ari pano. Ndapota, let's normalize praying for our kids vasati vabuda kuenda kuzvikoro. Pray for them and cover them with the blood of Jesus Christ of Nazareth. Nokuti kurarama munyika ino yadova extreme sports kana iri hustling iriko ini I'd rather stay poor and have a clean conscience than kufuma nekuba madestiny evanhu. Alright. Nyaya iyi kai munoziva here kuti pane problem iripo yekutanga ndeyekuti vana vanoenda kuchikoro vega. Nyika yedu inyika iri very safe. That's what I can say. Nyika yedu inyika iri very safe. Vana vanofamba kuenda kuchikoro netsoka vodzoka. Grade 1 anongoenda kuchikoro netsoka vodzoka. Unlike the situation in South Africa, munhu wese anoendesa pana kuchikoro makuseni because panze pacho pakaipa. So I think also as Zimbabweans we need to start seeing kuti kwatava kuenda kako hakusiri safe kuti vana vaende kuchikoro vega. Mangowa nyaya iyi yaitika nhasi. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete makasimba here nyaya yemukadzi uyo anyora achiti akabatwa chibharo nasekuru vake yandimutsa mavanga emwoyo. Nyaya iyi yakada kufa neyangu. Mutsauko ndewekuti hazvina kuzoitika kwandiri. Zvakaitika kumwanasikana wangu aiva nemakore 15 akabatwa chibharo nevanakomana vehanzvadzi yangu umwe ane 17
noumwewo ane 19. Tete mumba matinozvarwa ini ndakabarwa tiri vaviri, ini nehanzvadzi yangu Tinashe. Mai vedu vanonzi vakaita complications pakuzvara, saka vakangoguma nesu vakadaro. Saka tichikura takakura tiri very close. It was me and him against the world. Kuchikoro tete, even kumaraini zvaitozikanwa kuti ukadena kurova hanzvadzi yaTinashe mukoma wacho anokupinza busy chaiyo tete. Budi wangu was overprotective. Takakurawo tikatanga mhuri dzedu zvakanaka zvinenge ipaya tete. Taishanya nekushanyidzana zvakanaka zvinengei. Vana vangu nevake vaive neukama huri healthy, ukama hwasekuru nevazukuru. Makore akafamba paya, vana vachikura nesuwo tichikura. Tete vana vangu vaifarira kuenda kwasekuru Tinashe zvokuti ndaitoziva kuti holiday yangu ndainge ndisingagari nawo tete. Saturday mhino chakabva nepi. Ndakazonzwa ndodana kuchikoro kwaHailey kuti ava nenhumbu. Hailey aidzidza kuboarding school. Nhumbu yaibvepi? It can be nokuti Hailey aidzidza pagirls boarding, saka nhumbu yaitaurwa iyi yainge yabvepi? Ndikanzi nditorane nemwanasikana wangu ndiende naye kumba, nokuti Hailey aizoita bad influence kune vamwe vana vepachikoro apa. Vakazofunga kuti teenage pregnancy was fashionable. Yaizotozoita pandemic pachikoro apa. Tete we so disappointed mumwana. Chitiudza kuti nhumbu ndeyani? Mwana haangadi kutaura, hanzi ndeumwe mukomana wemuraini. Kunobvunza mukomana wemuraini muya akaramba kati vainge vasina kumbosangana kuva intimate. Nyaya dzacho dzaiperera kuroti. Tete baba Hailey vakazothreatena mwana, ndipo pakazotaura kuti ainge abatwa chibharo nasekuru vake Ndaka naTapiwa. Tete, I was shattered ini. Baba Hailey vakadya marasha tete. Takaenda kuhospital zvikanzi nhumbu ine 5 months yakurisa haichabvisiki tete. Yainge iri yemusikana yekutanga isingaoneke tete, plus nenyaya boarding handina mobhera ndafunga kuti Hailey angandidai. She's the only girl mumba. Ndakazama tete asi my world was crushed. Zvino mwana yakazvagwa anenge achinditi chiiko, ndinenge ndichimutiiko. Nyaya yakaenda kumataredzi mhosva tete. 19-year-old ndiye yakapfigiro. Unfortunately 16-year-old anga achiri juvenile, saka mutemo unoti rehabilitation over punishment. 16-year-old uyu akaendeswa kurehabilitation yemachild offenders tete. Hailey akazobatsira. Up to this date hatizivi kuti mwana wani pakati paTanaka naTapiwa. Baba Hailey vakandisiya ndava single mother. Akati agara nemukadzi ane hanzvadzi inobata vazukuru chibharo. Kuvanobva hazviko, hasati akambozvinzwa. Ukama hwangu nehanzvadzi yangu Tinashe huri messed up beyond repair. Vatete vanhu vakambozama kutogadzirisa, asi totangira papi? Chero dai manga murimi maitangira papi vana venyu vabura hombe kudai? Hailey akadzokera kuchikoro ari paprivate college tete. Muzukuru ndiri kuchengeta ko ndingadini? Zvakaoma hazvo tete, asi mukati memwoyo mangu hamuna rugare zvamuchose. Guys, kana ndakamboona one thing about teenagers, vanenge vane ropa rinopenga rinopisa, ende vanenge vachishuvira kuti ngadai takwanisa kuita zvinhu. Saka anenge aripo ipapo ndiwo watinoita naye, whether ihama kana kuti chiya, zvina basa rose chakakosha kuwana apparatus yekuitisa. Pfungwa chaidzo dzinenge dzisingashandi ndio zvinowanzoitika kumateenagers. Saka kumaparents especially vanozoenda overseas muchisiya vana, even muripo handiti hazvina formula, but what I'm saying is kana vana mukaenda diaspora mukasiya vana, it even becomes worse. Saka panogona kudoitwa best chaipo. Mateenager vanhu vari dangerous. Saka zvakaoma. Regai tipitsvake nyaya inotevera. Ndakapinzwa muchiraundi nebest friend yangu inonzi Abi. Rate inopindwa nayo murelationship naAbi, chero hari Ken haina mate naye, inosara pasi, inoisa maoko mudenga kuti uyu handina zera naye. Abi zvaanoita anotageta marombe aya anogesa, wekuti anoonekera kuti anogesa, asi muhumwe musina kana senti. Marombe aya ekuti ukamupfekedza zvinotoonekera, unotoona kuti pane munhu kapa. Saka Abi aiva kachimaster chigame ichi. Abi munhu ane mari dzake tete, asi mari idzi haunyatsoona kushanda kwake uye kuti anoiwanepi. Mari yake inongonyuka sewa tete. Saka Abi aive nekasystem kekuti wanenge ategeta chaizvo
aimugezesa omupfekedza zvekuti chero changa chiri chigunduru unotoona kuti aikaka ingava kuluka kana pane motikari target iyi inenge ichipiwa ichidriver kana vari vane muromo murefu vanenge votoganza kuti ndakawana sesimudyiwa ndiri kudya mapenzi kikiki seka zvako asi Abi anenge achikuredza sehove achikurivadza seshato anozongoita attack from nowhere usingafungiri tete kuti dzvi watobatwa ende watonyura ava kutokuita sacrifice hainetsi kuitisa mushonga nekuti vamwe varume vari spineless and shameless vanenge vatoita move in kare. Saka anenge ane picture yako mutupo wako achiuziva zvose zvako kungonobaya netsono papicture ndipo paunonzwa kuti tapiwa kudubuka nemota imi mune muchitofunga kuti musikana aita loss nemota yaparara asi Abi anenge atopinda. Abi anenge ava kuzoita mari nekufa kwako pauchiita sacrifice ropa woti yemabody parts aiwa zvinenge zvakabhadharo anobva aita move on kokutyei iyo nyika yakazara vanhu. Mazuva ekutanga tete ndaifunga kuti musikana achafa neheartbreak. Izvo heartbreak haana zvake ende mari yacho inotangira pa$50,000 ichienderera nezera remunhu waunenge wasacrifice. Tete the younger the better. Ndosaka muchiona machembere mazuvano achibvisira vana mabhurugwa, madharawo achibvisa vana mabhurugwa. Inenge iri money game tete. Kazhinji vana ava vanozongofa zvisina tsarukano. Ukawana anotsvaka wedzera inenge ichitori desperate move tete kuti haangazoshayika sacrifice ekunopa agent of wealth. Agent of wealth anopawo god of wealth, kamwari kanopa upfumi. Ndibati sei papo handina kuti mwari ishe, ndiri kureva mafake gods anopa upfumi provided wameita mademands avo ekutsvaka vanhu. Iniwo tete handidi kana kukunyeperai, ndiri kuma early 40s nditori nekamu 2k kandi kufambidzana nako, ndiri kumarineta zvangu kuti kana ava kudyika aite flavor yakanaka. Anofunga kumutengera latest iPhone nekafuel saver ofunga kuti akapusa mutown. Hapana loss yandiri kuita, ndiri kutocalculate meds dzangu bobo. Iye ndofunga achindiona anotoona mbambe last number kikiki heya. Last year ndakadonedza amwe adhala be tete handina kuzoita mari sterek sokuti adhala be vanga vati kurei saka vanga vasina value pamarket. Zvaingova ndizvo hazvowo kuseva kwasina imbwa. Pane vangada kuziva kuti tinomukiwa ngozi here nevatinenge taendesa kuma early graves. Tete mhinduro yangu ndinoti kwete. So kuti panoita accident or sudden death paya tinofanirwa kumwa ropa rake richidziya tichitaura mashoko kuti iwe uri nyama ndakutokudya. Semavhimiro anoitwa mhuka dzakaita sana shumba musango ndiwo mavhimiro atiri kungoitawo. Pane akambodyiwa neshumba udidingwe akarimukira ngozi. Tete tiri kurarama mujango, you eat or be eaten. Endiko zvino vanhu masacrifice zvava kumagender ese. Varume are dating for sacrifice, vakadziwo they are dating for sacrifice too. Hakuchina zverudo. Do you eat rudo? Iro rudo rwacho runonakidzere pasina mari. Vanoda kupindawo muchidhiri ichi munondibata kuseri. Ngatiitei mari vakomana nevasikana. Apusa tete ini hangu handisi kuzomira anytime soon. Zviri kundiitira. Kamu 2k ndiri kadonedza gore rino risati rapera. Musazoti handina kukutipirai chiraundi chiri kupisa padhorobha anenzeve ngaanzwe. I think nyaya iyi pane vakamboposta paFacebook vachitaura kuti guys pane ma-ex ari like unodana nemunhu then wosacrifice ex iyaya ndio zviri kuitika. Veriweka haya kandi tambopindwa seiko tapindwa neiko sekaunti tapindwa nei zvaka